Wangu ya Zvaitika nhasi kushop. Wine. So today kauya ka high school crush kangu. Wangu mwana iye yanga akanaka from high school. I thank God even today she's still beautiful. Mwana iye akanaka wangu. She's beautiful. Wangu angoti achipinda padoor, so she was like tapatangu tarisana maziso wangu abangu scream Brian wangu afatanga kumhanya achiuya nechepa passage paya indabva ndanguvhurawo maoko wangu achingosvika achibva ndimupundira wangu kuti kopa wangu anyatsondimbundira zvekuti ndanyatsonzwa right. There is a communication here. Unoziva ndanyatsomupundira zvekuti ndanyatsonzwa kuti pane zviri kuitika, mundanzwa mwoyo wake nechepa chest pangu apo nyatsoti pa ndikati right. No, from there wangu achibva kuti so how are you doing, how is everything, I miss you. I'm like no, I'm okay, how have you been, bye. No, I'm okay, so I saw you on TikTok and Instagram, man, I love your videos. Like, no, thank you so much, I appreciate it, you know how it is, yeah. Chitongotaura paya wangu tsandatombopedza wangu achibva atongoti so I saw you on Instagram, I saw that you sell sneakers, so I just said let me come and support your hustle. So which sneakers do you have? I want a sneaker for myself. Like, I know it's okay. My sneakers you don't tangira pa 40, 60, 80, 120, 150 up until 300. Anongosiyana ne variety ne quality ne type yacho boots. So like, it's okay. Just give me any ndimboyedza. Let me see how do they look on me. I was like, it's okay. Achibva ndabva nangotora sneaker rari padhuze neni ka ladies ka Stan Smith ka Adidas Stan Smith achibva ndatongokatora kudai so ndichimuratidza kuti do you like this one, anguwabva ngotongoti papo no, I think my boyfriend won't like this. Wangu your boyfriend Mwari ndavandiregerera wangu ndazongomuovercharger wangu atingambodaro akana